panguva ino VP Kosano Chiwenga is now being threatened. Parikuno konzi Chiwenga pane mamwe crucial events he is not attending. Zvakaita sana sona aiwa kana that launch the silo konzi VP Kosano Chiwenga havasi kubatika pamhepo. Vamwe vakatombobvunza vakati is VP Kosano Chiwenga missing? Chiri kuitika? Sambena mashoko ari kuda panguva ino Chiwenga panguva ino achithreateniwa pamusana pekusaatenda macrucial events. Doti subscribe or like on the bell icon. Toenda paendo ya Dr. Rugare EN Gumbo anobuda nyora achiti Chiwenga has a legitimate path to succeed ED, so he should not worry about attending crucial national events, as his absence might be perceived as boycotting. Politics is a complex game. I've been trying to reach out to him to advise attendance at key meetings, but to no avail. Domashwa ari kuda panguva ino ari kunokonzi aiwa vanoita sonke vari kumuka Chiwenga panguva ino, but at the same time they are criticizing him pamusoro aiwa pekunganzi kuboycota kana kusatenda macrucial events, vachimuti aiwa is automatic success semutungamiri wenyika. But nyange zvavo vachiziva kuti aiwa pane madevelopments ari kuitika underway ari kunokonzi they must sideline, they must betray VP Kosano Chiwenga, the same person akatiita kuti these people muri kuona zvigananda aiwa zviri kuflaunda zvazvinoda zvipinde papositions iwawa. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Zviro nyasi kuona kwanzi VP Kosano Chiwenga's life is now at risk. Panguva ino he is fighting against corruption. Nyika yeZimbabwe izunungukwe. People on social media they're aging from all the corners of the world with people they must support VP Kosano Chiwenga because no one plan save my aspirations name ambitions evagara munyika yeZimbabwe. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pina comment section yedu, subscribe or like, hit on the bell icon.